pakazomuka hondo yemarudzi between Fadzayi Mahere naSewicknell ED Team Zvigananda. Team yevaRakashi mushure mekunge Wicknell akadedzera kuti it's ED's birthday, saka I'm donating 20 ambulances maland crusader kuna ED, but Fadzayi Mahere is not here. Pari kudedzera kuti chitsotsi, anyora achiti if it's true that you owe Zesa 6.5 million in respect of the defraud Gwanda solar project. If not, have you delivered on the project? Do you agree that 6.5 million US dollars can buy 180 Land Crusaders ambulances? Ndozvitaurwa naFadzayi Mahere. Arikuedza mari yavakabayiwa kuGwanda inogona kutenga 180 Land Crusaders, kwete aya 20 awatenga aya. Unongoziva mega Sewicknell akarova pasi nemari yekuGwanda yemasolar project. Hapana zvakaitika, unongoziva nokudza kuti saka muchaita sei. Saka Fadzayi Mahere aenderera mberi akati assuming that you are yet to pay back the 6.5 million for the Gwanda solar project, do you agree that you would have buy 108 ambulances, not 20 awakatenga, in order to set off what you owe to the state? Hanzi naFadzayi Mahere, iwo wakatenga 20 instead of 180, so you owe the state 88 more ambulances. Handisi guys munoti kudini nazvo, asi Wicknell apindurawo nekurwadziwa achiti hapana zvakadaro, uri kuti ndiri mbavha. Hanzi inini handipo, ndiri kuKenya, ndakuudzwa kuti Advocate Mahere ari kudya marashe kumusha uko. Ndinofara kana nyaya yemaambulances yakurwadza zimhandara. Hanzi zimhandara. Ini handisi kurwa newe, ndiri kungoti 2030 ndeya Emerson, handina zvimwe zvandingataure. Ndakaorder 20 more maambulances. Musarwadziwe, hanzi musave nehasha vatete ZANU-PF Chiororo. So guys, handizivi tinoti kudini nazvo, asi Fadzayi Mahere nevamwe vazukuru vambuya Nyanda they are not happy nezviri kuitwa naSewicknell ED ZANU-PF Zvigananda, because they are busy looting money, they are busy looting the resources emuZimbabwe, but pavanoba pacho vanongodzosa zvishoma shoma zvinova izvo zviri kurwadza maZimbabweans, because people are suffering out there. Vanhu vakawanda muZimbabwe vari kushanda kunze kwenyika, of which kunze kwenyika kwacho things are not looking good. MuZimbabwe magara muine mari, muine gold, mune zvese, but kuti vapewo kuti vanhu vararame zvakanaka vari kutadza mabasa hakuna. There is nothing, but munhu ari ngomira achimira nevanhu ndiye Fadzayi Mahere. Ari kudedza kuti hapana zvakadaro chitsotsi. Thank you so much. Don't forget to subscribe.